Nyika yese iri kupemberera mhuri yeZimbabwe mushure mekunge mwanakomana wava Mugabe uyo anoitwa Bellarmine Chatunga apindira nyaya yaSonia nana Wicknell Chivayo. Ndinoziva kuti vanhu vakawanda vanga vari kushaya kuti votaura voice because nekuti dzimwe nyaya kwada kuti udzitaure ka unoona ushaya nokuteerera because of status homwe chaiyo unge wakachoboka, but nevakomana ava zvinenge zvichiita kakudhonzerana. Saka ndosakaona kuti regedza vaite chip in vataure nezvenyaya iyoyi. Chatunga ari kuti zvoni never show respect to a man who uses temporary political power to attack the mother of his children plus ambuya vako, then pretends to spend a night on a mountain praying to a loving God. Which God? Vana vachakura vachiti chii? Hatisimbise zvakadhakwa, Mwari ndiye mukuru wenguva. Nyaya kuzviziva kuti mukuru wenguva dzanyaya dziya dzekuti anzi mukuru wemazuva dziya ende unozoti nyaya idzodzi dzanga dziri kunetsawo. Yes, uyu ane zvakewo zvekuti zvanga zviri kumunetsawo panguva iyoyi. Mukomana iyeyu anga nezvakewo zviri kumunetsawo panguva yatabva kudarika iyoyi, zvekudashurana zvedashu izvi, but akabudawo zvake zvikafamba mushe. So kubva pakabuda ipapo mukomana ari kubhehevha semunhu akabva kurehab chaiyo zvekuti common sense tingati akadzoka kuita a lot of charity works chichi, akadedzwawo kumapodcast nevamwe akati zvemapodcast enyu zvina handitombodi chitondidedzai kana kunana BBC kwete kuswera muchinditisa zvinhu zvisina nebasa rese. But kune 1 or 2 3 people vari kukomendawo zviri different, vamwe vari kusimbisa nezvinhu zvakanhingirikina zvakaitika izvozvo, like this guy panapa ari kuti zvoni, but to be honest, don't you see that Sonia went too far? Wicknell was cool all along, seeing her abuse on social media, and also she was being given lots of money on top. She was given everything, but she's just unthankful and thought that she can fix Sir Wicknell by some funny things, which ended up ruining her life. Do you think that Sir Wicknell wasn't aware that his mother-in-law was doing all the bad stuff to him, but he was just watching? But he got angry finally when Sonia started posting the footage of nonsense. That's when he stopped here and remembered that his in-laws was doing which he can quite, and just thought of pushing them to show them to know their boundaries. Sir Wicknell is a big man, guys, not play around with him. Ari kutaurawo zvake maonero ake, but kune vamwe vari kusimbisana nepoint iyo iri kutaurwa naGushas. Vari kuti, well said Gushas, our good morals and values as black people don't permit us to do such annoying things under any circumstances. However, we shouldn't turn a blind eye to what Sir Wicknell did for Sonia, giving her 5 million for her upkeep and child maintenance. Honestly, we can't say Wicknell is a bad guy. Maybe something pushed him to the extent, the fact that he parted with 5 million for his ex-wife shows maturity. Perhaps Sonia crossed a line, leading him to approach the police and courts. Plus futi nyaya dzevanhu vanombopinda mumachira vese vakashama dzinonetsa kunzwisisa kuda izvozvi hapasipo pane nyaya pese. Zvinogona pane zvimwe zvatiri kuvanzirwa zvisiri kutaurwa apa. Kana ukakwanisa kupa mukadzi 5 million ozosungisa mai vemukadzi over 1.4 million yetrust fund, iye achingopa vanhu vese mari zvisina kana a good reason for doing that, nyaya yacho to me is not making any sense. Ndo zvimwe zviri kutaurwawo nevamwe vari kuti zviri kurwadza mufunge. I feel for kids, I can feel the trauma, but I know he will withdraw. He just wanted to show kuti there is law that protects every individual regardless who you are. Tisingatore mativi yedu mother wakatadza. Social media doesn't solve any dispute and we will never solve a dispute. And as Zim people, let's learn kuti kana vanhu marambana doesn't mean you are now enemies. You can do
co-parenting zvakanaka pasina kana dambudziko, but we take divorce as a war. But let's think of the damage inokonzerwa ne that war to the kids. Handitika but vanhu vazhinji vamwe vari kufarawo, vari kuti chokwadi Chatunga chinhu zvawataura ichokwadi pakuti zvoni weeknewo zvaita izvi anenge akubhayiza. Hatikazorembe tichingotaura kaendi, because I know kuti even wherever you are happy nethat ningirikini yaitwa naningirikini naChatunga. It's very important. Zvinhu zvakadai so izvi tinozvida, vanhu vakadai so musociety tinovada, ngavarambe varimo. Handiti vachiti ukambobudawo kuti mbinga ikabhayiza kobudikiro imwe mbinga ibva kuti iwo unopenga zvawaita zvazviko, tichitoenda takadaro zvinhu zvichitofamba. But anyways, thank you so much muri Zimbabwe for watching. Ndo kamwe ka update kana kundingoyanako akadi kurebeswa, kana dzinge ndazowana dzimwe munondoona ndichidzoka pakarepo pa Kulian TV.